Welcome to Mfamba Nyore TV. Tadzoka na izungu na wazir kupisa zirutendera pa social media. Mbare best music label, chill spot producer, DJ Ribhe appeared in court today on allegations of forcing a 14-year-old girl to skip school for some days and taking her to some of Harare popularly joined before raping her at his house. DJ Ribhe appeared in court on charges of raping a 14-year-old girl. According to the state, DJ Ribhe forced the girl to drink a non substance and smoke shisha. Shirunzi DJ Ribhe ngozi yamega and the chill spot nsekera mdindi wachinzi levels Ribhe na fantan Ribhe wacho shirunzi akatora mwana aitoenda zvake kuchikoro ne 14 years old namva toti usaende kuchikoro for some days achienda naye kumabhawa akazonomunwisa doro nembanje kuitira kuti adhakwe. Mwana uyu ari kudedzera kuti akangoti achimuka akaona kuti Ribhe atorova chinhu. As you all know, kana musina kubvumirana wakatora advantage of the situation unotosungwa. Saka vazukuru vambuya naenda vazotorawo zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Mumwe muna uyu akati hanzi natu kuchipembenene kupinda munzeve yemwana changa chawaridza bonde kare kare. Maziso ake anooneka kuti anogona kurepa chero ekiti. Mumwe muna kati consent yekuita seiko pamwana mudiki. If DNA happens to come back positive, lock that idiot up more as a maki. Mumwe muna kati that's why I want mvana zechikuru hausungwe and they are mature. Mumwe muna kati vakudya mbishi ne salt. Mumwe muna kati how do you see a woman in a 14-year-old? Kandai mushikurubi. Mumwe muna kati saka ndosaka makanyimwa mota na levels maitoonekera kuti munoda bonde. Mumwe muna kati consent ipiko pamwana ane 14 years imiwo. So andizi guys munoti kudinazvo asi nyaya iripo ndekuti Ribhe appeared kukoti pamusoro penyaya yekunzi ari kunzi akabata chibharo because mwana uyu haana kubvumirana naye. Ari kungoti neniwo ndakati ndichimuka ndikatoona kuti Ribhe arova chinhu ndisina kumudza kuti ngatiite bonde racho. Ndonyaya yatinayo guys. Vazukuru vambuya naenda vangodedzera kuti aiwa zvekuni chill spot mahwani. Tinetikiti vanhu vari kuita zvinhu zvengoma ivo vakomana vachitokanganisa vana vedu. Handizivi kuti kudii. Thank you so much. Don't forget to subscribe.